zvatanga mhuri yezimbabwe ichabvondoka iko zvinezvi tiri kuona nyaya zvinhu zvanga zvakavanzika zvakutanga kubuda pachena one by one chikuita kumwajuka everyday chiri kumwachuka veduweka ndikukutaurirai. So nyaya iri panapa yandiri kusangana nayo ininwo zvangu hangu ndaona pane muchinda uyo anoitwa Wicknell Chivayo zviri kushamisa ende zviri kutovhundutsa cause aspotwa aonekwa ari kuchina uko kwakaenda president Emerson Mnangagwa netimu yavo ari amongst the team. Vanhu vakawanda vari kuda kunyazonzwisisa kuti Wicknell ari kuitei ikoko because haashande nepresident, haashande nedelegation inenge yakaenda nepresident iye. Saka kwese nekunana China ari kumboenda kunodii kunoku kuZimbabwe vanetsa maopportunities vanotora ese tender after tender deal after deal nekuchina here. What kind of opportunities acho avakuda kunyazovhurirana chekuda kuvhurirana maopportunities worldwide here naivedway ende ndo here skillful yekunzi by 2030 kwacho ndinenge ndatova billionaire zvaanenge achitaura zvezvi pari kupisa. Tomuziya that guy ari ngoti achitengera vanhu achingohwanda achingoti right inini mota ndiri kutengera because wakazosupporta ED wakazodaidei kumusangano wakazodidididi. You understand? Izvezvi havhuri hwese vanhu vari kubvunza maquestions akasiyana siyana kuti ko uyu ari kuenda kunodii ikoko. Vamwe vari kubudisa another version yekuti aiwa the guy ari kutotya kuti akangodzokera kuZimbabwe ari kunosvika achinosangana naVP Chiwenga ndo variko izvezvi. Saka havasi kutembeka kuti anytime anogona kungotongo order kuti right ningi ngambosungwa titomboona kuti zvafamba sei. Ndo imwe yenyaya iri kutaurwa nevamwe vari kutaura version yenyaya yacho. Muri kuzviona. Umwe wandiri kuona ari kupopota ari kuti why actors in China taking part in official government of Zimbabwe business and meetings. So we have no issue with random unelected criminals representing us on foreign trips. Instead of taking the regime to task with favor and venom over such abominations, our beloved parliamentarians instead spend their time attacking opposition supporters. This country is a joke, a deranged circus of inequalities. Inoziva kuti imwe nyaya yandakaona futi inoitika pane timu riri muparliament rere, to be very honest, vari kutopengereka ndikuzviona hangu vari kutuka vanhu aidini zvandinomboonen wona muparliament uri kutozoya patwitter wakutotukana nevanhu kutotukana nevanhu vakakuvhotera vacho kuti uende ikoko. Simply means havasina basa nezvemavotes because they know kuti iko zvinhu zvari kubatsira kupusha kuti chinhu chavo chiende ku2030 chikangonzi changoextendwa no2030 which means 2028 panenge pasina election inoitwa. Maona nyaya yacho. Saka hapana vanongoti ime ndingatingoita iya tiri kutoita mani takatodaro. Saka ndo imwe yenyaya iri kunetsa iyoyo yemaparliamentarians kunzi havana chavari kumboita vanhu ivavo kungobuda kungogara meno tikuendera kunodya here kana tikuenda kunodii. Ndo imwe nyaya iri kushungurudza iri kutemesa musoro. Saka panonzi munonyararira munhu akaita sachivha achinzi ari kutendererwa naye nemagovernment officials nemapresident vachienda kune dzimwe nyika kuti zvinyatsoita sei. Munhu iye zvinzi muri kunyatsomuziva mushe here. Anyways mukazondotaurisa ndine something zvandoda kuti mumunzwe zvenyu panapa mozondudzawo kuti mukuyoonawo sei nyaya yemucomment section. Chandiri kuda kutaura zvizhinji zviri kunyanya muZimbabwe ndezvekuti vamwe tiri kumabasa tiri kushanda asi zvatiri kushandira zvacho hazvisi kuoneka because mari yacho hapana ende haizi kubuda. For your information, inini kwandiri kushandira so far tiri kungoshanda but tinokuta 3 months then patinokwanisa 3 months tozopiwa mari yatakashanda yemwedzi wakapera kumashure iyoyo chete ndiyo yatinopiwa iri $50 US. Ndagara 3 months dzese idzi ndisina kana mari. Ndinodii pakadaro ipapo? Ndinoronge chipi? Because mari iyoyo changouya yakadaro itori shoma, hapana kana zvinotenga, but kachangouya kakadaro after 3 months. Ndaidye pesa apa, ndararama sei? Vana vadoenda kuchikoro, ini wacho doda kudya, mhuri yese inoda zvese zvainodiwa. Unoda kuplana ABCD. Asi hapana chiri kuoneka. Tiri kungohukura, tiri kungoita sese zvaita kuti hukura haisi tichingotonga. Tiri kuhukura vachitoti chanzi tiri zvimbwa zvidiki. Zvimbwa zvidiki hazvirumi, kana muchinyatsa kuziya zvimbwa zvidiki chaizvo zvimapapisi hazvirumi. Chinongohukura chiri kuti chingodii. Ndozvatiri kungofananidzwa isusu maZimbabwe.
nevari kutitungamirira. Handizivi kuti maZimbabwe here kana kuti haasi. Dai zvaibvira vadai vanotsambochekwa vanhuwa kuti ndeve muno here kana kuti havasi, because mweya wakaoma. Utsinye hwavana hauite chokwadi, hauite. Ende tinoshaya kuti tombodiwo isusu, tichambozovei pazvinodai kuti pazvinodai pazvinodai pamuti wakaoma. Sorry, hanzi pazvinodai sei pamuti munyoro kuzoti pamuti wakaoma. Handiti zviri kuomera isusu vabereki, handiti ka isusu mayuthi zviri kuomera munhu wese, handiti muri kuzviona. Saka kuzoti mwana, kuzoti vana vedu vanozodii mangwana kana tikatadza kugadzirisa zvinhu starting from now. Tikangoramba tichingoti zvakazodai hameno, tichingotya maZimbabwe, tinosvika kupi? Tinosvika kupi? Izvezvi ngatitende ana baba Geza, ana baba General Stole vesawo vakauya nevhangeri rino ravari kuparidza kumwana wese weZimbabwe. Havasarudzi because vane chido neZimbabwe, vane Zimbabwe pamwoyo pavo. Vari kuda kuti munhu wese atenduke, munhu wese atarise, avhure meso. Tisaona zvinhu zvamangwana, tisaona zvinhu zvanhasi chete, ngatione zvinhu zvamangwana. Zvinhu zvichauya, zvinhu zvichauya 2040, zvinhu zvichauya 2090, zvinhu zvichazouya 2000. But vazhinji vedu, generation yedu, tinenge tashayika, tinenge tafa. Ndiri muri kuzvinzwa. Panenge patosarawo generation yevana vedu nevana vavo zvichiendawo zvakadaro. Vachazorarama sei kana zvinhu zvikanga zvakaramba zvakadai? Isusu vana baba vacho tikatadza kusunungura nyika, isusu mayuthi tikatadza kusunungura nyika, isusu mayuthi tikatadza kubatana pamwe, tosafunga pamwe nemaovheti nevanhu vakuru vese, tosafunga one, tofunga totaura ne1 word. Tinodii mangwana? Tichaita sei? Munombopafunga here ipapo makagara panapa, wherever you are? Munombozvitawo nguva here kumbofunga kuti inini ndichazombenge ndakadii? Wakagara souri munhu uchingofamba so, unombozvifunga here kuti inini life yangu ichange yakazodii? Life yacho ndeyekubhega kupraiza vanhu, munhu wechirume yese wikineu, yese chakati, yese chakati, muchikandirwa zvimota kunge muri kumbova chii? Zvinoshandei izvozvo? Imari dzenyu dziri kubiwa idzo, imari dzedu dziri kubiwa idzo. Tichizopuhwa zvazvimagifti, tichizokandirwa zvazvimagifti isusu pamari dzedu dzatakashanda. Unotoona murume mukuru achitoombera mashuma zvazodai. Zvinobetserei? Imari dziri kubiwa idzo. Kuzvipatara kutaura kuno hakuna mushonga. Munhu akatorwara siriyasi mukatomuisa kuchipatara, matenda kana akatodzoka ari mupenyu. Mishonga mizhinji yacho ndeyekunotenga kumafamasi iwayo zvikananda. Mari yacho hauna yekunotenga. Izvezvizvi ndakatonzwa kuti kuzvara chaiko kwakutobhadhariswa. Handiri muri kuzvinzwa kuti unofanira kugara une 120 US. Uchada mari yefuture, uchada chii, asi unofanira kugara une 120 kuenda kuchipatara kutozvara chete. Kana ukaitwa Caesar wobhadhara 120, kana ukabhadhara zvakanaka wobhadhara 50. Chinhu chese muZimbabwe chacho kubhadhara. Hapana chinhu chemahara chauchaita. Mvura chaicho inotengwa, mvura yekumwa. Handiti kuchipatara chaiko kurapwa unotenga, unobhadhara kurapwa iwe. Zvinoita here hama dzangu? Tipindureiwo. Zvinoita here maZimbabwe? Ngatibatsirane. Hapana chinhu chemahara chichaita mazuva ano. Chemahara chatozowa chita mushana. Chinhu chese chinongoda mari, asi mari yacho hapana. Ndomatsvagirwe mari yacho yona here ainoitwa. Zvigananda izvi zviri kutishandisa izvi, zvigananda zviri kuita zvese izvi, zviri kuita mastrategy ese kuzama every corner, kubata every corner wherever.
hapana pavasingadi kukwana. Izvezvi tarisai zviri kuita maChina muZimbabwe. Ari kuuya in numbers every day achiluta. Izvezvi ndabva kuona vhidhiyo apo kuberengwa uku vachitaura kuti honai zviri kuitwa. Iro riri kugredwa riri kugadzirwa neScavete kuti vauye vazomaina imo muno mugomo. Vatori nematagets avo ende mavision 2030 avanenge vachitaura vanenge vachinyatsa kuziva kuti by vision 2030 tinenge tanyatsa kumeka sure kuti taba ende taluta everything taisa kunze kwenyika uku. No development asi kungotora chinovaka nyika dzakabudirira kudhara vachibirwa varipo vakatarisa ise tisu tiripo takatarisa tikati because ivo dai vanga vane rudo nesu havasaizombosiya izvi zvichiitika izvi. Havana care nesu, vane need nekusevha mafamilies avo chete. Ko isusu tisina vari kumberi, ko isusu tisina hama dziri padhuze nepane mari tinoita sei? Tichaita sei? Tarisai maZimbabwe, svinurai vana veZimbabwe. Pfungwa dzedu ngadzishande. Hatisi kumboda zvehondo isusu zvekuti hanzi tingatonzi tiri kuda kuti futi dzirire tiri kuda kuita sei. Hatisi kuda izvozvo, but tiri kuda kuti titaurirane tionesane. Vanhu ngavambobvumawo. Handitika tiri kuda kuti titaurirane kuti no vakuru tarisai even South Africa. Vanhu muSouth Africa vanhu vakabatana vakaona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka vanoita shutdown vese. Hakuna munhu anoti hanzi ndoda kotengesa madomasi angu, ndoda kutenderera ndichitengesa hembe, ndoda kudai, zvakadai zvakadai, ko ndikasazodai ndozodai. Vanoita unity vese vanobatana voita chinhu chimwe chete panguva imwe chete kusvika paitwa action kuti chinhu ichocho chinotogadziriswa whether they like it or not. Vanotomeka sure. But muno tikati mashutdown hakuna anozviteerera noti ndezvekupenga izvo. Handiti umwe wacho mukachienda kuchibasa chake umwe nomwe anodai. Vanogona kuita mashutdown acho vashoma, vazhinji havaendi kwavatendi. Mabasa kwacho kumwe kwatotoshanda tenge takatosungwa pamwe pacho tenge tichitoda but tenge takatozi dzvi. Hakuna kwamunoenda, shatai. Handiti muri kuzviona but mari yacho haibudi. Torarama sei? Kushungurudzana pachedu mablacks. Saka varungu vanomboraramawo setimbo. Chasaiwo nyika dzevarungu even iwavo vari kuuya vachitibira mari yavo maChina vacho. Tarisai kuti vanorarama sei kunyika kwavo. Tarisai mbokombeyaiwo mutarise maroads avo, even mabasa, even everything. Tarisai kwavari technology yavo vanhu ivavo kuti vari papi. Vana America dzakavakwa nyika idzodzo. Vanhu ivavo vanotopanana mabasa, vanopanana mari, vanotry kucreata job creation. Vanotsvaga kuti munhu asagara aite something chaanoita chaanotopiwa mari. Handiti hapana munhu asingaoni bhora apa. Vanhu vese Premier League yaya bhora charo varungu rinobhadhara zvisingaiti. Varume vakuru vatori kubasa kava nemhuri dzavo vanotoraramisa vanhu vaya through kutamba bhora. Handiti muri kuzviona. Varungu vakatsvaga kuti toita sei isusu kuti tirarame, vanhu vedu vararame, pasaita mbavha, pasaita chii, pasaita marombe, pasaita kuti madrugs atorwa. At least munhu akawana chekuita panobuda mari every day anotofungawo pfungwa yekuvaka, anotofungawo pfungwa dziri mberi. Handiti because anenge achiona kuti alright mari yandiri kupiwa iyi ndikadai by this year or by next year, alright kana gore rega rega ndikange ndadai. Unotadza nei kuita zviri kuda? Mwana wako anotadza nei kuenda kuchikoro chauri kufunga kuti ena aende? Anotadza nei kuramba achikwiridzira nedzidzo kusvika aisvika paari kuda pacho kana mari ipo? Saka ndiri kuti nhasi uno maZimbabwe nguva yatiri nei haisisiri nguva yekuti inguva yekuda kuudzirwa munhu wechirume. Yava nguva yekuti tonatse kuita maziso emweya. Hapachadiwi maziso enyama apa. Pakuda maziso emweya hama dzangu. Kuona tobatana sevanhu mucommunity patinogara, mavillages, pese patinogara totaurirana. Hama dzangu, muri kuzvionawo sei? Umwe naumwe papfungwa yake. Pasasaitwa zvekuti hanzi ninga azodai makurova vanhu, muchirovera vanhu zvima $15 zvimari zvisingashandi, muchipiwa kapu yembeu.
munhu unofanirwa kuziva kuti ushande wega nemaoko ako. Handiti uchipiwa mari yako uchitozivawo kupinda kushopu unotenga wega fertilizer, kunotenga wega mbeu, unotenga chokuda wega, kwete kupiwa kapu yembeu. Unopedza kuti zvakadai vhijeni pamberi nekude. Pamberi nechii ipapo? Pamberi nekapu yembeu. Kutoroverana kapu yembeu munharaunda, muvhileji, mucommunity. Kutozikanwa kuti mainhingi kana kwanhingi ndo vanokuru vekunohoresa vachipiwa zvinhu zvisina kana nebasa. Varume vakuru vachisapota zvisina basa. Vanhu ivavo vanongouya just for maelection chete. Towards maelection voita zvavari kuda kuita. Then vapedza kuita zvavari kuda kuita voenda. Hamuchavaoni vazouya futi after 5 years. Vouya vomugiredhera zvimarodhi, toda kudai dai, toda kumugadzira, moipa kudai dai, mobhiraibhiwa, moisa vhodhi, vopedza vowina. Vobva vaenda futi kufuraitire zvachose. Chero ndimiwo. Sinzi vari kuitei? 5 years dzacho vari kuitei? Chamuri kuona community kwenyu, chamuri kuona munyika menyu? Nothing. But they are just looting every day, day and night. Havarari vachitibira isu takatarisa tichingoti handi muri kuzona. Hapana chatiri kuronga chinobuda. Tiringokura tiri sezvaingotaura tikukurai. Tiringokura tiriko. Aiwa hama dzangu ka ndingarebesa. Asi kuti ndinenge ndine zvakawanda zvekuda kuti tisheye. Hama dzangu dai tanga tichiita pfungwa imwe. Zvinhu zvedu zvaienda kumberi, tobatana tisati dhonzerana kumashure. Kana ndazi shut down munhu uchitomeka sure kuti ngati respect that day. Ndichiti kuna comrade nyoka yamabhunu vari mukati meusungwa. Ndine vimbo yekuti Mwari wekudenga davatikomborera kuti musi wa10 September pavari kuenda kukoti zvifambe mune zvakanaka, vakwanise kubuda because ndiye mumwe wevanhu vatakatomirira, wekuti otherwise akabuda imomo tinoona shanduko. Asi zvisinei, tisasamirira ivo chete. Isusu pachedu ngatitiraiwo kuona kuti toita sei, tototsvaka kukreta mamwe maleaders. Panofanirwa kunge panobatwa leader, panofanirwa kunge pana vice. Handiti munoziva. That's why muchiona even president, kuna president kuna mavice. Saka hapafanirwi kuti leader akabatwa zvobva zvatodhakwa. Handiti tinofanirwa kuti kana paleader wedu asangana nezvasangana nazvo, because zvigananda zviri kuzviziva kuti uyu munhu akabuda uyu tinokwara. Saka vari kutotsvaka kuprosponda nyaya yavo, kesi yavo. Handiti mukuona izvezvi takati 10 September hameno kuti zvichapera sei. Handiti vakada vachatoprosponda futi. Vambototi 30 December. Handiti muri kuzona. Votokandira mberi. Vogara mufuti imomo tichingodaro vanenge vachitoziva kuti madhezi edu ari kutoenda, mwedzi edu dziri kutoenda, ende tiri kutodya, zviri kutofaya, tiri kutoita zvatiri kuda. Tichingodaro. Saka let us try kuona kuti toita sei kana zvaramba apa. Hatifaniri kupererwa. Tinofanirwa kuti kana zvaramba comrade wedu havana kubudiswa, zvigananda zvaramba kuvabudisa, handitika toita sei isusu tiri paground. Tinofanirwa kutoti tirwise, tirwire nyika yedu, tisunungure nyika yedu, tiise mumaoko akanaka. Taisa mumaoko akanaka zvinotoreva kuti comrade wedu tichanovatora tega, tonovasunungura tega. Because ivo vacho havasi kuda kuvabudisa nekuti vane mari kana kuti vane I don't know zvavanenge vachiita kuti vasabuda. Asi Mwari haazi benzi. Handiti muzvinzwa. Mwari haazi benzi. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Izvezvi nguva yakwana yekusunungura Zimbabwe. Macomrades yakwana.